Passion Java akupe mare handie mkoma wako. Welcome to channel Zim. If it is your first time here, please subscribe and share, comment and share. So guys, nazinyenda yanayo inyaya ya mkoma wa Passion Java anonzi Simba Java or Simba Java nyatsoziya because pane tumsiyano but wakanyora zvine zvakafanana waizi. So guys, nyenda yanayo ndeyekuti mukoma wa Passion abatwa achiba neshamwari yake ere ndiziti shamwari yake ere but vangwari vese varatidza kuti vanozivana. So anga achibvunzwa ipapo kunzi ko iwe unobire Passion akupe here mari. Raiwa Passion akatondivhurira shopu, nditori neshopu yangu yandotomhanya itori bobo but inenge ungori umwe yekuve azvizikamwe amazing. So guys, ndoda toneji tese video handidi wanzoda kutaura zvinhu zvisina proof. Video ndoriri kuteererana ramukoma wa Passion abatwa achiba. Yes, tosangana pa next video. Saka iwe unoita basa rekuba Passion Java akupe mare handie mkoma wako. Saka unobire iko anobhadhara flat kunobire manzi shop inoita nevi shop yako ndechi zi collection inotengesa madizana levo ko wako uyanoitewe ndeta zvemakombi ngoma une makombi. Passion Java anokupai makombi futa ndi andita mwana awe anokama kana Passion ane makombi adumsaba wa mana naona iwo ndiwe mkuru na Passion Java ati 3 ndiri mkuru wa pana Apostle Java kweta Apostle uyagara pa uyava Apostle vane church pa West